what inspired me to music for social justice in Makaikuti. This is what is happening, and the only way, not the only way, the other way of expressing ourselves and is through music. Mwana Asingachemi Anofira Mubereko. Song yangu andikuita ye Voice2Rep notaura nezve corruption, nezve expression kuti vanhu vanofanirwa kuva able to talk about it. Notaura nezve drug abuse, notaura nezve unemployment, notaura nezve poverty. Zvakawanda. Ndakazvinyora ndichirelate nezviri kuitika like mucommunity, ndo reality iri kuitika. Mwana Asingachemi Anofira Mubereko, Anofira Mubereko. For example, kana chitaura freedom of expression and majisa yanditanga chitaura nezvekuti register to vote, register. So ndakaudza ma friends angu kuti guys, ngatiregister kuita se kuvota. Then they were like, nyarara hapo, nyarara kuzi. Handinoziva kuti pane pachikoro, pane ma-CIO. Saka usambotaura zvepolitics. Vichiva vanotya kutaura nezvazvo. And hazvisi right. Vanofanira kupa vanhu platform yekuzvi-expressa, because kana takutaura nezve freedom of expression and zvinhu zvakanyorwa, but practicality hatisi kuiona zvisi kunyatso kuitika. Kana tikatarisa mayouths akawanda, and the reason why vachizoita zvinhu zvisiri zvekuti drug abuse makai kuti vanenge vachishayiwa zvekuita, because iko zvino panguva yayi tikatarisa unemployment rate yedu iri very high. Saka izvozvo zvinoita kuti munhu ave involved, like toti ma-crime rates anokwira, ave involved into drug abuse, depression. Ndakatanga nda-research online, ka-researcha ma-topics akawanda zvinhu zvangasvitika, then nda-research ndakatanga ndanyora song ye-depression, ndikaidambura ndikairasa, ndikanyora because zvimwe zvaitika ndezvekuti unenge uchiita like maybe kunyora zvinhu zvikuitika, unenge uchiita kuti hazvizvo print mutsvapo here. So ndobva ndazonyora yangu chaiyo yanga nichinzwa kuda kunyora. Ndazvinyora like in a paraboletic way, and kuti handinazvinyora like openly, but ndazvinyora nichishandisa tsumo and to express myself. The pain disappears, banshee. Message that I would give to them, I would advise them to go for it. They should do it because in a positive outcome. So siyana nekuti approach vanhu directly to solve my problems, because tikada ku approach vanhu directly is not create my problem, but through art, through music, zviri hard kuti munhu anyatso kuwanisisa kuti munhu anga achidirecta apa, but moyo anenge achiziva kuti munhu anga achitaura nezvei. Taura une izwi, taura une izwi, taura